I don't sense this, man. I don't sense this. Hands wetera yakuno. Obandi henga. Hands wetera. Kutsona kuti zvaita. Inisika seuti mari orito zhamari. Kanga nuchini sense this yo. Vanazo zona oh hands. Wetera. Nyarara ondi henga ka. Tipa pa club wetera. Hands chitaro tiochi. Zvaita pochi chichi. Apo to mari watumziro yangu inini. Kanga nuchini vana. Imbwa Ahmed. Aba uya skanzi. Wetera. Taurana ndikati taura ni. Yenyati kuti varikuizera. Ani iyoyo yekufara chimpafa. Autori nemunhu wena unzutari chimpafa. Yo sisiri msukuru wangu. Wena unzutari nani? Keta wewe msukuru msango. Thank you ako. Wamramba. Ushayuma kwangu futi. Yo sayo kwangu. Ushayuma kwangu futi. Yo gogo tiri makazi wo. Makazi. Yemarire kwakule Jones. Weze. Usaonere wena. Usati bati futi na wonere wamtara kweza bese. Rakho mababa jobu. Wese chubisi usungukiswa ma weekend. Dogere wena. Mahuri. Dogere wena. Ameno makongo ndizi kunokira bakona. Aende makongo. Burite kana sendi. Ise diamond munakaomera. Mana anangona sikera bottle re kotirere. Sakanyako. Yapera kanye. Aibo. As far as I'm concerned, makapenga ndimi yona wedzera muri right. Aibo. Azvinapi zviripo. Usandibloge mabanzi ani mawanzo awa tiri kuti vane ngoro anosapotwa nemadinga vese vanofunga kuti vakapenga achipulata zvisina nebasa atori dem. No, don't answer any question. Madinga anofunga kuti akapenga wedzera tori dinga asi mugari asi azoti tisitogara tomunzirashi masemting aita zvinhu zvaanoita masemting apiwa aiwa usandi ndati asikuda vanhu anokasikanzwisisa kuti mune izvozvo hadi unoplata unotsvaka masemting ndapi wanguda masemting ndochicho zvinhu zviri tori complicated zvakatokura waize vanhu vanzwisise kana muchiti masemting atoplata vantu uyu dhunyazi uyu akatorombo akatotekereso mushini wake haana kana mwana haana kana chaanacho wedzera mutoriri mudzoke mudezadzoke vai handa kutenda ngari konere hwafoti akapenga matakaita sei akaromba akacheveresa mushini udezadzoke vana vaatauri ari muzere akacheveresa mushini iyayafoti anofamba nemo wedzere uyakuno kuti ati makaromba mudara yamunza zvekutaura vanavo akarombera mahara. No, I'm gonna big no here. No. Ungacheza mshini zvoduta zokanga. But no wakairipo. Aripo. Sakanyacho yakati yangu anatia. Ayeto zokanga. Yato ima andito auya zoplata. Wazera wayakuno. Sakani ndakaromba hii. Ina asada plata ndi. Asata sika akunapenga. Wazera. Uyakuno kunditore nyaya yako. Yokuchekereza mshini. Uyakuno. Ozawa sina mwana. Andikuri songo wakapenga. Uyakuno kundinezi karendeta ura bana. Mnoza wakenda uri munhu mukuru. Mnoza zimire. Kuzvara zera rako. Say. Why? Wovonakirwa neudriver motikari. Uyakuno kukashune mshini. Saka utuwa dzakaromba kuva dzakaromba. Iwa ndamsikufunga. Yono sasa kuromba steri. Wacha kuromba uto mari yacho wewe. Andidi izvozvo. Kwada mutende. Iwa mpinzire kana akene. Yakene. Haana kana mushini wacho kuti adonde. Agetse. Maize, agetse. Idinga. Enovuka ndakapenga badana upenga. Awaize. Isusu chingori manachira. Imdima kapenga. Ngati zvorombi. Wapenga munhu akambofuka makete ndo wapenga. Ega ndangana kotorwa nemukadzi rakasi. Ende Azembo chakairipo. Ana azembo.
Ndikumona. Ndoba ikupararira motikari. Ah, stopinde. Avatika nyaya yangotena zvayo. Ayo nyaya iripo ndeyekuti anzi inini andika. Inini naClinton andika. Anzi tukwatengesa Ngomwe. bhiya rangu sha. Yo nana gaura. Ndakada kutengera bhiya banhasi kusvika last year. Bani munofana kumbichimwa futi kana muchitenga. Hauna kana dhora iwewe. Wazvigetsa se. Asi wakaromba kuti uze kuti wakabudisa $10 ndokupa 50. Ipapa. Wakabudisa 10 ndokupa 50. Mani. Wakabudisa 10 ndokupa 50. Andikuona pini yangu. Unokwaziza kuti Ayi ndikungotaurira ka. Andikuona saka ndikupeka ibheti ka. beti. Alright, budisa 200 bond. Ndokupa. Wakabudisa 200 bond ndokupa ese. Imabhondi. Budisa 200 bond. Iwe. Yona ku. Hauna mari iwe. Anditi iyo Kana zata karomba ka. Chakawo Tamoto karomba re mabla. ndo zvaoneka kutaura decent yo. Decent. Wangara. Yo ndo rusho. Tadozera ndakachoresa mishini. Yo mwana akira zvisina nebasa. Akira zvisina nebasa. Apana kana nebasa resa. Kana kari kuakira zvisina nebasa. Wedzera uya. Apana Taura nyanya mamchitaura. Wedzera gauda kare pana. Mpedzerani, wedzera gara. Please. Uzazvikutaura nemunhu azokaromba iwe. Imata mbano. Uyogara apa Ndiri manja nenyaya ndotaura chokwadi. Gara apa. tione muzukuru wako. Gara go. Gara gaza. Autrava nebuti. Gara go ndo Autrava gara. nebuti. Autrava nebuti. Autrava nebuti nebuti. Saka hapana. Anomona. Autrava nebuti. Waiziya. Moti akana mashingo kazoka. Nebuti. Autrava nebuti. Oh. Chamoti ake kudrive netsoko. Autrava nebuti angosvika. Nemakudo. Sekuru. Ndikule. Ari kurwadziwa kuti wedzera akatenga motikari yengu. Andikuradziwa. Ari kutaura wani. Uyogarika. Aripo ka. Tipedzera nemuzukuru Sekuru wako. aripo. Saka ikandivende Zvimwe zvinhu ngazvitauri zvinhu zvataurika chezvezvo. Taura zvangwazvitaura wedzera. Chezvo original aripo. Hanzi wakaromba dhaziwa usina mwana iwe. Wakachekesa blambi yako iwe kuti dhaziwa usina mwana. Namanu. Samubvumira nazvo. Autorina mushini baba. Vadzinga baba vawedzera vanhu vanokushoresa. Vanhu vapi kweyo? Wambona ndiri baba bawe. Saka uri kuti vanhu vapi kweyo? Newe. Ita munhu anokushoresa. Ndaboplata nenyaya yepenga iri. Wambona still ndiri baba boss. bawe. Tamushe rasta. Ndeta mahani manje. Msangonona Shamba lo mamonya kumamisika shamba kuchikiswa. Akuroveka shamba. Kuchikiswa. Mamonya akuroveka shamba. Ina yana kutama nechimonya. Abatisita hondo. Saka hondo Ndora chokwadi. Chokwadi asita. Ani mamjijamu. Auya arambe. Ani mamu nonyembe. Auya arambe. Wedzara rangu kuratidza kuti iwe uri musaka wese. Wo. Ndoine chemistry yekuti yekuromba yo, but wadi kuromba uite mari pande yake. Une ma-ingredients acho. Rombawo. Uite uko. Yongo chifukoti pachati pane zvichaitika mablango. Ndadati ndatokutema nebhodhoro kana nechitima. Asi kuraya zvima. Mbani. Yo sanitore zina nibasa Ndinokumamisa mwana wangu uyu, ndokumamisa, ndokudefenda with all my heart. Ramba uchingotaura rafu yaukutaura ndokutema nebhodhoro mupana. Sure. Ndokutema nebhodhoro wakaswera bright auya apo. Sekuru wako nakatamba naye. Sipenda ndakutoenda kuclean ndakubhadhara kuti mari. Saka zvipenda ndikutengere hwawo wacho. Kuti muntu kutema nebhodhoro. Wozi pfunga dzako unondikopere. dzakadhakwa. Unondikopere. Usandikopere yako mabebe. Chiri chachiredho chaukasiro chochikuita Ndati usandikopere mablango. Ndati usandikopere. Bapewe. Ndati usandikopere. Usandikopere.
kana ndimurukazi usandikopera ndozvauri kutaura kaiwe ndati kana ndimurukazi usandikopera iwo kuti ndimurukazi ka ndati yanga iripo yekuti iwo watimina Clinton bosi udandurere nebhotoro udandurere nebhotoro ayo ngoti tiri marukazi kana ndimurukazi usandikopera yanga iripo wawewo handidi zvangu wow handilave wakwendawo kumba kwetu Garai masiya kaiwo. Wama mtibanda. Bana ndo anafana kumbera ruwa. Sorry mbana. Sorry. Sorry wantuka sorry. Andikutuke. Sorry ako. Sorry mbana. Sorry ako. Sorry. I have my beer. Sorry. Television team. Anasema kuvenda hii. Bo. empty kamdala ndakweri ndwatenge ndwatenge here imimi ngochengere mune kaso chete ndikuchapura ndati mune kasi sala John biya yako izvi ngachikumbira ndara nokumbira rekero rurekero wabata biya yako ablangu yo John ati chiyapa chibvunzo wapo nani ngati kune mhata auya tipe empty redu azogezera uda udenhere ndageza sha Yogara panapa. ogezera uda udenhere mamutore picha azogezera uda udenhere iyo ndageza katirisha ndakarara nchikwira musikana musakandota nomuka ndisikageza andinongoganga isha ndodiwa nemabhebhi iwo akadiwa nehure ureri kuba wakasiwa uri paafrica chii changa chaitika ureri mina nyato yapauri pawakarara maketeni andioahure baba andakandishaudhira nyaya iyoyo futi iwo ipapa pachiti mudhara wako ndimakisa uri kutaura ndakandine hure wakasina hure patete kuna 40 mwana pakazoenda madzimai wakasiwa uchirara paafrica usajairire upi mukadzi wako here mukadzi womumunhu taura nyaya yako basa nebhodorihandinasimba rakawanda zvangu bati auiponika wapo animuda bodhoreni Pandai botoro. Pandai botoro mda. Mira wada kuteerera mbada uri mwana wangu ndani muombe bana pane ndimo mira iyoyo muombe bana bandiani muombe bana pachiruka kuti chimonya cha ichimonya ichi watarumamisa utoridinga kumamiswa futi tikumamiswa tese mpane vakaroha yesa wakarwane munhu wani ayo wakana wana zviti wada kuda manya pandini sanoona kukudesa
awutise